Boys, Murise. Clinton, baby. Apana. Citizen, Clinton, Jose. Andribo. Respect. Yeah, nothing to nani uindomziya Raretest kumo ndiani. Alright, this is MJ. That's Minister Joze. Minister Joze. Yeah. Okay. Minister Joze, wandanezve. Alright, it's from the name. I'm a minister of the gospel, right? You know, Imam sample of gospel. Okay. So I'll be ministering the word of God through gospel music. That's basically. Okay, alright. Minister Joze, wakatanga imba gospel. Yeah, ndingakuti kuimba. Zvaitaita zvokunzwa ndichiri mudiki kuti anzwaimba kana nditombozviziva. But officially kutanga kupinda mustudio ndakatanga 2017. Beginning of 2017. Okay. Yes, till now. Wangoni makore mangani ba? 2017. Oh, koizvezva maimanje makore mangani? I'm 23. Turning 24 now. August, 30 August, that's my birthday. Musazoma 2017 pamanganechi. Angani 19 years. 19 years? Yeah. Okay. So my record kupi that time? Ndaishanda na Infinity Beats, who I'm also working with even today, like the producer wa Raretest. Okay. So yeah, we are related, like biologically, but also like takatotanga takasimukatesi iye achitanga kutodzidzirawo like production, dzidzira food groups. That's when I was beginning to home studio, getting to know what is right. Say. Alright. So since from that time, kusvika izvezvi makaita maalbums mangani kana kuti matracks mangani? Alright, ndakaita taimboti takaita album ndaitomboisa masingles here and there, so my albums so far I have 2, and then recently I have 1 I'm working on, so it will be the 3rd album, and then some singles pakata. Oh, yes, akatorira 2 akaiswa kudara. Like zvanga hazvina push. Was just operating church. Ndokwandokuzikanwa church maybe yeah I'm unknown but anombopushwa ndazvakambochitika. Also kutomboti kune vanhu vanongoida kubata music yenyu makamboimba kudhara kubva pa 2017 ipapo. Vanoibata sei manje since mukutaura kuti mimi yanga isingapushwa asi haibatiki? No, there are 1 or 2 zvandakazoisa like Ogona Clinton. Pane 2 zvakaiswa la. Zvinhu zvaitwa kudhara ka zvanisiri zvinhu zvekuti panga pasina munhu anyatso kudirector zvinhu ngatidai achita sei achinyatsoita zvinhu zviri proper andonzwisa. Saka zvinhu zvitori pa internet against panoimba nezvinhu 2 but zvishoma pane zvakaitwa. Zvishoma zvepamwe zvinogona kutobviswa futi chisati zvinhu zvakarongeka izvo zvandonzwisisa. So which means kuti music yakaitwa kudhara inofanira kutangidzwa. Ya pamberi apa katakaona 1 2 3 nerindaona kuti iyi song inopushika inoita sei tokwanisa kuidzorodza, but for now pane this album ratanga tichiita iroro like the last time pandakambotaura nevanchimudza kuti like I'm not focusing into Zimdancehall, ndini maartist andikuita nawo gospel like anichange ndichimanage ndichiitira zvinhu. Oh, so iye ndiri kumanage? Ndisi manager wake. I'm just a producer andonzvisa. Ndingomubatsira like ari under the studio yedu but ana manager. Anyone anenge ari free kana kudaita manager akanokwanisa kumanager. But inini ndingori mentor kundokwanisa kungomuudza kuti ngatidai ndichimupushira zvinhu. It's not even signed to Roddie music. Okay. Andonzvisa. Alright, ndikunzvisa. Saka wakwanisa kumboti freestyle here kana any song pamasongs ese wakamboita timbonzwa kuti musounda zvakaita sei? No, I did freestyle. Okay. There's this trick I did Kuda. Alright, so it goes like this. I pray that I will be one day in Indichamera Mapapiro, and everyone who see Diri Mudenga, so mama don't cry, in Indichahita very soon. Kako iko kudenga inindichasvikako
iko kudenga. Yeah, so dear God, yeah, no need to ask. I know one day, one times reach our past. Ndakafuza my ducks long time. Asina ku collect my marks. Oh that yeah. Ndasimuza maoko ini ndatora my dollars. Ichi chipo achiuye ne my donuts. Zvinodhura zvinakuchipa sema donuts. Ndakudiwa mihiri ndichakrosa my border. Mama don't cry now, yeah, 'cause I'll be on top. So mama don't cry now, yeah, and ndichasvika very soon. Aiwa, munogona Mbare. Iyi inonzi chi track? Track inonzi kudenga. Okay. Rakada kuto upi? There is a studio in Kuchinoi, inonzi I don't remember. Asitara kutara. Ora good because I went there and don't shoot a video. So mfesa kaba ngo nakiri wale ngata mfesa wangu chibongo ita say obongo see track timboito ochi something with you. Yeah. Okay. Saka so 2021 tingone one album cheti ratakatarisira. No one album. Yeah, cause which is happening on chichikuita Clinton. Yeah. We just need one good song. Do you need that iwewe zvinhu zvako zvoendera kumberi wanzwiza? Okay. Unokwanisa kusenza gore rese usenza about 20 matracks but asiri kusvika muwana asiri kupushwa asikuita sei. Unoona? So the album ratinaro we are working on the videos kuti pa 6 tracks isn't it? Yeah. We're going to be working on my visuals. Andonzisa tumaisa una different platforms, platform pa Music, pa video pa platform yake, video pa platform pe garuita the production andonzisa. Okay. Imwe teacher to pa Ghetto Crown as well. Alright. Video andonzisa. Saka inwe kuti marketing strategy yedu inenge yakamira it's not kuti anzi tofana ngeti chiburitsa kuti kana kuti tikati 30 masongs pagore. Tokwanza nomboburitsa kana 3 jet. Pa album ba mombonzwa 3 to mount afamba siyana nzisa. Apinda muvanhu tavhura maSpotify, iTunes nichiita isa panhu pekuti vanhu izvo zviva kuzoti music yaMinister Joze yakuwanika pachi maplatforms akadaro. Saka aim yenyu ndeyekuproducer quality music not quantity. Yeah, quality music. Kuti quantity kuwanda kwemusic isingazotirwa nevanhu. Because like zvandetaura kuti isusu izvozvo vanhu vandoona negeneration yedu nokukura kwandiri kuitwa enyika handichada kunge ndichitora mufanira kuti arongoimba zvinhu zvisina musoro ise ndomutanza angatipushe music chidai so ndinonzwisa that's why isi kuti 2021 I told you kuti I'm going to be focusing on gospel anonzwisa ndozotoitika ndo vamwe vanhu this is Minister Joze kune mwe baby anonzi Niko Machona as well ndiwe gospel futi ndiwe gospel as well futi koita mumwe mwana ndiwe kugana chichichi avakawandisa vana vati now like vantu vari kuita magospel. Okay. Saka apa tikumbotanga neproduction yaJoze toita mavisuals toita kuti music yake ibatike maplatforms ese maradio stations kwese. Saka in the next kana kuti tomboti kana kuti 2 years mukuona masvika papi negospel since you want to focus on gospel in the next year tomboti 2 years pambera 2 years. Yeah. I guess nesekura masekos angatova izvo zvandonzwisa they are totally different kune ezindance because now even ndakada kuenda even kune maparents angu kuti I'm doing this project kuti vandisupport vanokwanisa kundisupport because music yoti mukuru vanoteerera vanhu vakuru vanoteerera vanonyatsokunzwa kuti hapana ari kunyatsoimba music inonakisa ndonzwisa even kumachechi kwatinoenda music iri kutambirwa and the people they want to support even kana kuenda kana pa YouTube kana macomments anenge aripo anenge ari macomments ari positive asi macomments kuti ari negative wazotuka munhu wakadai ndonzwisa you can be inspired to show nachi nezvinhu zvakadaro. So 2 years kutori kure mwangu I just mean kuti kupera kwegore rinori apana vanenge vakupisa mangwarire waizi anenge akupira I even told him kuti gore rinori plus vanhu vanofamba naMwari kasaka plus I sitting next to the right man waizi ari kuziva kuti zvinhu zvakadai asi kuda zvinhu zvisina urombo kaona. There's a favorite track iri on the album ndikufarira the one yangu tumita live nayo chimbonzwisa hivi chimbotinzwisa the one yataita live iri pa album wangu nzwa ka feel like pa album. Alright, that one right stars but ndichiri kutry kurecorda because you know kana wabva kurecorda songs acho anenge awandisa musoro so
enjoying Yataita life nokuseni. Something. ndiyo. All right. Natinzo tiyakasema but ndiyo. Ndiyo. Masongs acho awanda kauchazothi All right. Yeah, I get it now. I get you. All right. Uchava zvose zvaunoreva chazviwanira zvawataura siyana navo vakakureva sazviterere wanyanya kuterera wanyanya kubvumira wanyanya kuterera wanyanya kuterera wanyanya kubvumira wanyanya kuterera wanyanya ishokoranira unoteerera kumanzwi ani aunogombedzera ndiani wacho uyo akakodzera kukurayira iwe uchiombera zvimwe wona vhura meso zvavo vari kuzvigona kana hapana zvimwe wona vhura meso zvavo vari kuzvigona iwe wanyanya kuterera something like that. backing vocalist wacho manje Discord iri kubuda baba iri kunanga neuko mutsvaka kamumari nani inini urutura panapa saka alright kuwapfana nokada kurekota hip hop nezimdancehall mukuvatreata sei manje these days? We're treating them very well, very nice. Like when it comes to hip hop now, to uplift on a hip hop on this. Even if you are talented, not talented, you need a hip hop Afro fusion on this. You want to say like the Music executive producer, and the ones that of Farina. Chantuda and Cheku signing the good message to the world on this. Like Zanda Birango Wedzera, Mr. With the music, you wouldn't have done as Mangurenje. It has to be rap to me studio this is down focus on nation is music zakadaro manoriba hip hop gospel afro fusion nechinichi Hwezha ko dance kwedu kuzimdancehall zimdancehall bo zimdancehall and zimdatozongoitro culture Hwezha but zondaitaura kuti asina mari zezimdancehall nzvise all right makidodzana zina mari mani wasina mari so inini I'm a married man Hwezha I'm a married man and ane zvinhu zvakawanda zvekufocus nazvo plus the business still futhi andoona so I business spending my whole time record apana we tried kumbobatsira vamwe tichiva record mahara chini but apana vacho havasi grateful wandozi vanozongorasika so unopedza time yako kuita makatoita give up now then vatopedza maita give up in an individual very serious or like you can be ona these days apana zimdancehall avanzwisisi anoputa mbanje tu mazakawandisa zvinandilana negospel wati mufana wangu uya tidai ticreate chinhu anobata nguva anokurespect anoita zvinhu nyatsonzwisisana ndanzvisi zvafana nepapa takarekodi takamboita sei takadedza mamwe anoredza magitare takaisa malove